zvikuru pamusoro paamai vanonzi Rebecca nemukomana unonzi Jacob. Vakomana ava kune hurukuro yakamboitwa concerning their lives. It's unfortunate kuti vanga vari mudumbu saka havana chavakanzwa, but nyaya dzavo dzakataurwa vasati vapanze. Mwari ndokubva ataura kuna Rebecca mai vacho kuti mauri mune ndudzi mbiri, mudiki achabudirira kudarika mukuru. So Rebecca une izwi raakanzwa concerning vakomana vari mudumbu vasati vaberekwa, before birth. So vakomana apa vakaberekwa, baba ndokubva varonga kuda kuropafadza dangwe ravo anova Esau, which means baba vari kuda kuropafadza according to culture kana kuti the system yekwaIsrael yekuti dangwe ndo raitanga kupiwa ropafadzo hombe, mudiki ozopiwa something lesser. So dangwe raiwana something greater, mudiki owanawo something lesser. Culture. Yet Mwari ane shoko raataura pamusoro pevakomana ava rinoita sekunge rinoopposa the system kana the culture yanga ichizikanwa nemurume unonzi Isaac. Bible rati Isaac ndokubva ashedza mwana wake Esau zvikanzi, mwanangu dangwe uya pano, inini am about to die. Ndoda kuti ondobata mhuka ukauya nayo ikabikwa sezvandinoda ndikadya, ndikupe ropafadzo nokuti ndaakufa. So baba vaita meeting nedangwe ravo mwanakomana wavo wavanoziva kuti is the right man to get a greater blessing according to culture. Mukomana abva pamba kwakundovhima ari musango. Amai ndokubva vataurira mukomana anga ari pamba Jacob kuti, mwanangu, I overheard. Anzwa baba vako vachitaura nemukoma wako Esau mumba kuti pano paita meeting yekuropafadzwa kwemunhu mudhara about to die. Saka ini kunzwa kwandaita vataura naEsau, ende zvavataura ndezvekuti enda unobata mhuka iyo ibikwe sezvandinoda ndikadya ndikupe ropafadzo. Sa ini mwanangu, nokuti ndine zvandakanzwawo kubva kuna Mwari pamusoro peupenyu hwako, I chose to play a role to help you, nokuti chandinoziva iwewe hauna kuzvinzwa, ini ndakazvinzwa. Mazwi andiri kuisa muna amai vavo Rebecca, nokuti mai vavo havana kutaura mashoko, vakangotaura vachiti, iwewe uchitora mbudzi mbiri mudanga undipe ndibike sezvinodiwa nababa wako, ndivapi uropafadzwe. Chakapa mukomana kuti adhaute kana kuti arambe hakusi kuramba maropafadzo. Ari kuti mai, pandinoenda kunopa baba vakandibata vachanzwa kuti handisirini dangwe ravo Esau, nokuti Esau was here, ini ndiri smooth guy, vakazvinzwa kuti handisirini, instead yekuropafadzwa ndichatukwa. So mukomana uyu ari kuzvikompare na Esau his brother, ndokuona kuti Esau ane difference naye, zvekuti vakapinda pacompetition Esau must win and Jacob must lose, nokuti baba vari kuda kuropafadza havachabata munhu. Saka wavari kuda ndiEsau wavataura naye, kwete Jacob. So mukomana uyu azvikompare nemumwe wake, ndokuona kuti he cannot stand the ground to be blessed ahead of his brother. Azvikompare iye nemumwe wake, ndokuona kuti hazvibude, ndokuti kuna mai vake chido munacho amai ndazvinzwa, but iri pano ndeyekuti ini nemukoma wangu takasiyana. Saka pese patitaya kuedza kutsvaga ropafadzo tinogona kutukwa, nokuti pane kusiyana kwatakaita, is here and I'm smooth. Amai ndokubva vatsigira vakati, aiwa, do not worry, kana pachitukwa munhu hapatukwa iwewe, pachatukwa inini. Do what I'm telling you to do. Pinda mudanga umubate mbudzi mbiri undipe, tipe baba wako. Mashoko iwayaya ekuti nemukoma wangu takasiyana ndopanda kuparidza. Mulife zvinodaro kuti ukazvikompare nevamwe vanhu kune vari nani, ukazvikompare nevamwe vanhu kune vari kuita zviri nani kupinda iwe, ukazvikompare nevamwe vanhu kune vakaberekwa mumhuri dziri nani kudarika kwaunobva, ukazvikompare nevamwe vanhu they are better, maybe in many cases, in many things they are better than you. Yet mademands ari panyika ari stubborn. Price yeshuga kurovha ndo price yeshuga kuna minister. Mademands ari panyika ari dangerous. Kana pakanzi pane zvinhu zviri available, pane mutengo uripo, you must meet the standard to get the thing. Ukaenda panotengeswa chikafu apa, havakupe chikafu nokuti une nzara. Nyangwe uine nzara unofanira kuita mari yacho. Saka nzara is not enough reason kuti usvike panando uzuti haya ruma tipe iwo, havape. Panyika pano vane mademands avanoda kuti umite despite the hunger you carry. Ukatoita dhora muhomwe ukaenda panotengeswa sadza havakupe sadza, vanongokutsvagirawo kana zvichidai bhanzi redhora vokupa. Kuti nzara yako inofanira kumecha mari yako, haufaniri kuita nzara inodarika mari iri muhomwe. Nyika haioperate netsitsi, inoperate nemaprinciples.
musanda kakwira competition ya kutown. Yanga yakatonyorwa nzi God given kuti atiswafundisi kandi Mwari wedu akapa vanhu. Ndikati pamwe atinzi batanidzai ndakatozovhunduka nawo kunzi munhu washe tusvitsei. Mu God given imomo kuti yakapa isusu kwete imimi. Very stubborn panyika patira. Uchitarisira kuti pamwe zvangu zvingaite ndokudii. Vamwe they are already ahead of you. But according to God, nobody is ahead of you. Chiri kukubhita is the revelation you carry. Hakuna ari pamberi pako munhu wese makatoenzana so chakasiyaniswa I understanding ne revelation ndikutaura according to God. Pama standards epanyika aiwa kune vakakudarika. But pafungwa yaMwari wekudenga you are running your own race yaunofanirwa kucomplete. Hausi mu competition na anybody. Hausi mu competition na anybody. You are unique. Wakasikwa na Mwari for a special reason. Saka wakasiyaniswa neni. Saka uchiziva zvandisingazive. Saka ndichizivawo zvausingazive. Saka ndakaberekwa kumuri yausina kuberekwa. Kusiyaniswa ikoko zvine chikonzero. Vakamboona race marathon. Kana vanhu vachimhanya muground zvichidai 10 rounds or 15 rounds. Avamiswe vakaenzana. Pananozi understand. Nokuti vakatoenzaniswa zviri unfair. Yeti competition. But vanofanirwa kutanga vakatosiyana mumwe ari kumberi. Panaka mbozvionerezvo. Ndipewo chigubhu. Rega ndikuitire diagram mbishana. Let's say pano ndo starting line. Alright, pana pane pupi. Ndo starting line. Vanhu vada kumhanya kutenderera grounds about 10 rounds. So mumwe anomiswa apa. Mumwe abvaiswa panapa. Mumwe omiswa pano. Pavari kutenderera ground vachatodzoka nekuno. Competition. But vakangoenzaniswa chete. It's unfair. Anoziva. Mukatoenzana muchimhanya 10 rounds muground mumwe munhu anofanira kutoresigna kuti aiwa pane chisoti chaitika. Matenzanisa sei pa competition yakadai. Yeti mu competition munhu saka tange takaenzana kuti inzi competition iri fair. But kana ya race marathon mumwe akatomiswa pano vakatosiyana. Uya head atori kumberi kudhara. But munoona ari pano asinga complain. Chinopa ari pano kusa complain iye akasiwa vasati vatanga. Ane mamwe mafungiro. Haasi kujaja by sight. Ari kujaja by knowledge. Nokuti by sight akasiwa kudhara. By knowledge takaenzana. Nokuti pachanokona kumberu indakatena kudhara. We don't walk by sight. We walk by faith. And faith comes by hearing. Kuti faith iri muremu knowledge. Saka panyika wakatarisa zvakaita wamwa nekudi wakatosiwa. But when you have faith in God, we are all equal. It's a long journey. Saka mumwe atotatiswa ari kumberu. Antozikanwa kunzi kana takunotena pachine basa. Zvekuti kana achiziva ndozati akomana. Ndinotanga ndakatungamira but ipapa pamwe munhu akatotena kudhara tisati tasimuka. So ari pano sometimes anogona kuvatriki kana achidhila nokuti competition anotenderwa kuvhundutsira. Time yaari kuita warm up anenge achioshedza kuti makatomakwa mega musikona kwamurireko. Saka uchiona the devil kana achida kukuataka anokupa information isiriyo. Saka Bible richiti whose report do you believe? Nokuti wakaipa anouya muposition yepamberi so. Okuti Mwari wacho hakude una zvakati una competition but kwawaiswa kwacho uriwo kumashura kumberi kwako kune vamwe vanhu. But kana une knowledge usingashande nesight unoziva kuti it was done already at Calvary. The race is not to the swift nor the battle to the strong, but time and chance are given to all. So secret iyoyi ndo iri mu real life. So vakomana vanonzi Esau na Jacob, they were twins. But pavakaberekwa pane chiprofita concerning the young men. It's unfortunate kuti zvakataurwa vari mudumbu. Ndo danger yekuti shoko rine chekuita neupenyu hwako ndora usina. Wakangouya panyika but information ine chekuita nelife yako panyika pacho ndoya wakashaya. Vakomana vari mudumbu havana chavakanzwa. Nokuti Bible wrote they were fighting in the womb. Kuda kuti dzimwe nguva fight yavari kuita kuda kutanga kubuda. Yeti panzi patopurumiswa kunzi anongotanga kubuda atonyura. Mudiki achabudirira kudarika mkuru. Kuti vaitofanirwa kuita fight yekunonoka.
amai vafanira kutambura kuti wakomana wacho hausuda kubuda vachingopindurudzana mangu kuti enda iwe ende panze apana kumira musha. But Bible rinoti mukuru paakabuda mudiki akateerawo akabata gumbo remukuru. Ichocho chichingova chiprofita pamusoro peshoko rataurwa nokuti mukuru ukazoona dhama rakaitika nderekuti paakaenda kundovhima mudiki akasara achibata zvafambirwa neumwe. Saka paakaberekwa achibuda akabata gumbo remumwe ari kungoti tsano kukasika henyu panhu zvamuri kufambira ndakatora. This was a prophetic word rakataurwa kuna mai vacho vachine dumbu. Ndoda ndimbotaura chinechi. Mukadzi kana ane pamuviri unogona kurwadziwa nepamuviri patinoti labor. But paRebecca wakadiscover kuti iyi haisi labor pain. It's a pain that I must seek God to understand the reason why it is happening in this time. Matambudziko anouya in two dimensions. Kune dambudziko rinouya to destroy you, nedambudziko rinouya to build you. But you need the revelation. Usati pakaitika situation inorwadza of what all things work out together for good. Iataki. There's a difference between labor pain and pain in general. Murume ane mukadzi ane pamiri atopinda kulabor akatoudzwa nadhokota kuti adzimai enyu ari kurwadziwa, iwe unoona iye achisekerera. Ukamubvunza kuti chiremba ati kudii, oti dzakurwadziwa wena. Dati akarwadziwa asina pamiri ukasekerera unoitwa muroyi. Haungofambi pavanhu kuti adzimai angu ari kuyuwira nemudumbu kumboka ari kurwadziwa. Wakakwana here. But kana ane pamiri, that pain brings joy. Kuda kuti uri kugona kuinterpreta pain. So Rebecca maari dumbu rake ari kunzwa kuti muna wakomana ari kurowana but mwedzi yangu haisati yakwana. So I need to inquire from the Lord. There is a certain level of pain yaunofanirwa kudiscover kuti this pain is not for me to gain but is here to destroy me. I need to seek God and get an answer. Wakaipa pane paanoda kutora advantage. Can I tell you about this one? Wakaipa pane paanoda kutora advantage yesituation yekuti kunetsa kwazviri kuita muupenyu hwako tiri kukupa kusamira-mira nekutsvaka Mwari. Uri kungoti ndo mamiriro azvakaita. Yetaiwa zviri kutora advantage yemamiriro azvakaita. Saka zvamira mamiriro azvaita pauri. Okay. Mukadzi ane the issue of blood. Bible rinoti akabata mukombero waJesu ropa rikamira. The truth is ropa rakambomira kwete rikamira. Why? Nokuti kuti atonzi mukadzi anofanira kupota achibuda ropa racho. Saka akabata mukombero waJesu rikasabuda futi ari mara futi. Usazviziva kana. Mukadzi ane the issue of blood paakabata mukombero waJesu haana kumira kubuda ropa. Akaporeswa kuti ripote richibuda at a normal time nokuti mukadzi. Kureva kuti rikangomira isisiri healing ya problem. Afanira kudzoka futi kuna Jesu kuti ramira manje hapana chichabuda. So chirwere chaainacho chokupota achibuda ropa chaitora advantage pakuti ndo nature yevakadzi. But yakazodiscover kuti nyangwe iri nature this is too much. Unofanira kusvika palevel yekuti nyangwe zvinhu zvizhinji zvakaoma but maomero aita zvangu wamweya. Let me repeat this one again. Icho kwadi kuti zvinhu zvakaoma but maomero akaita zvako anenge ana Satani. Yes baba. Mukadzi ane the issue of blood kubuda kwaari kuita ropa ndo zvinoita vamwe vakadzi vanotobudawo but zvake akadiscover kuti kwaa kurwara nokuti inani stop. Zvofanira kubuda at a normal rate. Saka kune muhechina inotora advantage yesituation yekuti munguva yekushaya mari unoishaisisa kusvika palevel yekuti ukasaziva ndi Satani unongoti nguva yacho. Zvakambonetsa cash dhara 2008 netsa kwazvo. Nesuwo taingoti tikanzi nevasikana ndopo mari waiti hakuna mari. But pane payakazonzi yamo mubhengi ndopandakaziva kuti taihwanda nekuti hakuna mari. Yangu yanga isiko futi. Tati sina mari munyika but yangu munyika imomo hamuna. Asoro munzwa munhu achiti cash iri kunetsa hatongoshandisa makadhi but iwe kukadhi kwacho hauna futi. Wega unofanira kuona kuti uyu Satani manje. Ndakanzwa mumwe achiti hakuna musina mari shandisai swipe. Ndikati wakuri language yenyu haiudze munhu wese.
Vamwe vacho ndo ana swipe wacho. Atombo anoswipe chitupe. Ausaona kutengesa zvinhu ane language yokutange munhu esa nemari. Hanzi kana usina mari swipe, unoswipe chitupe. Kunenge kutoti muswipe vacho hamuna futi. But mwenchire kamputira inoita kuti agone kuti hazvina kumira mushe. But ukatsvaga zvako, Rebecca akaziva kuti ndine nhumbu yesi. Nhumbu inorwadza kana wakupona. But ukaona ichirwadza pa 3 months, vakuda kutsvaga Mwari apa. Wakaipa asanyepere kundipa marwadzo pachinhu chisati chachu. Saka akati I need to seek God concerning this matter. Wakaipa asakuvhare. Shuwa zvinhu zviri kunetsa, but manetsere zvako aya ada kumboongororwa. Zvine muyezvo. Inda mukunetsa kwazvo pauri zvaita sekunge ndo pazviri kuperera. Zvanzi wakati Mwari, tell me why is this happening to me? Mwari vakati waita mushe wabvunza haisi labor pain. Chiprofita chiri kuitika mukati mune fight. Vakomana problem yavo ndeyekuti vari murima saka havana knowledge. Kwauri da kumhanya kuuya kuno kumudiki achabudirira kudarika mukuru. Saka fight yavari kuita kuti ndoda kutanga kubuda rega mumwe ahwine but anobuda akaruza. So vakomana ndokubva vaberekwa. Vachirarama panyika vachifamba. Zuva rekuti varopafadzwa nababa risati rasvika. Ndonga Iso waitodadirawo Jacob. Ndio mazvionaka. Uri wafana ropafadze mumba muno. Inesi madhara enyu. Sika yekwedu ndeyekuti mukoma anotakura greater blessing pani muningina. Saka vachitamba ndo zvavaikudzana kuti sorry bamunini. Vakainonokera Colgate tisu tichasekerera tichanakirwa. Because tisu vakoma venyu. But havana kuziva kuti mashoko anotaurirana haagone kukanzura shoko rakataurwa naMwari. Handizivi anotaura mamwe mashoko concerning your life, but they will never change what God has promised concerning your life. Kune mashoko ari kutaurwa zvichida neikonomi nemamiriro ezvinhu. You need to believe. Siri kuziva kusvika patime kuti munyingina nekusaziva mukoma aenda kundovhima ashaya kubata ndokubva abika nyemba dzake ndokubva abika zvakatsvukira. Mukoma uyu akati ndakuziva nenzara ndinofa. Uyu akati mukoma ndazofunga mushe. Ipei kodzero dzeudango hwenyu utore bhinzi. Kushaya shoko kunoita kuti usacrifice zvinhu zvakapedzwa kudhara pasina sacrifice. Mukomana paakatora kodzero dzeudangwe akatora kutukwa nokuti Mwari vakati achatanga kuberekwa achawana zvishoma, anotevera ndiye anotora zvikuru. Kureva kuti paakatora kodzero dzeudangwe ari kutora marights ekutukika. Ukashaya shoko raMwari unoita mamwe sacrifice akaitwa kudhara neshoko racho. Shoko rakati mudiki achabudirira kudarika mukuru. Saka hapana need yekuziya nenzara uchipa mukoma bhinzi uchitora kodzero dzeudangwe nokuti wakatoitwa mukuru iwe usiri dangwe. So mukomana ari kutraya kugadzira upenyu hwake ega asingazivi kuti wakagadzirwa kare naMwari vachiri mudumbu. I preach about grace here. Paari kuedza kuti ndipe kodzero dzeudangwe ndikupe chikafu ichi ari kuzvitsanyisa kuti nandichadya ndoda kutora kodzero dzake idzi. Yeti pautorega kudya uchitora kodzero uri kutsanya kuti utukike. Nokuti anonzi dangwe akatukwa kudhara musati maberekwa. Mudiki ndiye achabudirira kudarika mukuru. Saka sacrifice yaJacob, it's out of ignorance. He lacks the word of God. He believes in natural systems. Saka ane zvaitenda kuti kana uri mukoma nobudirira. Saka mukoma kana wada ndipa kodzero dzawo ndodzisacrifice ndodzitora ina handidye iwo vadye zvavo ndiitwe dangwe. Yeti rakataurwa naMwari kuti mudiki achabudirira kudarika mukuru, but mudiki ari kumira kuti ave nemarights emukuru. When you lack the truth of the word, unopinda masacrifice asingakuchinja upenyu. Aunofungidzira kuti anochinja upenyu nokuti hauzive zvokadi akaitwa concerning your life before birth. Kodzero dzaari kuda dzeudangwe birthright, iye akaropafadzwa before birth, but aberekwa ari kutsvaka a right inouya by birth. Ana kundinzwa au repeat. Vachiri mudumbu Mwari akati mudiki achabudirira kudarika mukuru. Before birth Jacob was blessed ahead of Esau, but after birth Jacob is trying to buy or to take a curse nokuti haana the truth concerning his life. Akaropafadzwa asati aberekwa. Mwari vakatotaura kuti mudiki achabudirira kudarika mukuru vasati vabuda mudumbu.
But pavakabuda mudumbu akumiramira kuti aite mukuru, yet akapiwa nyasha dzacho ari mudiki kudaro. When you lack the word of God, unopinda masacrifice asiri necessary. Vakoma vaJacob vaJoseph pavaya kuEgypt kuzotenga chibage chaivapa kutakura mari, vanga vasingazive kuti ane chibage ndiani. Iye paakaziva kuti vakoma akadzorera mari musaga. Havana kufara pavakaona mari iri musaga, vakatya vakati pane iruda kutambika futi, nokuti kwedu kuno kune nyaya dziriko. Indava isusu patanotenga chibage tadzorerwa mari musaga. Kureva kuti havasi kuziva, saka kusaziva kunoita kuti ugare ichibuda. Mari yese inobuda mulife mako inobhadhara chinhu chausingazive. Handida kugona kugadzira mota, uchapa mechanic mari. Haugona kugadzira stove, uchapa electrician mari. Hauna kombi, haugona kudriver, uchapa conductor mari. Pese pausingakwanise kubuda kwemari, mari inouya pane zvaunoita, zvaunogona. Kurati the more yausingazive ndo nhamo yacho. Hembe chaika tobvaruka uri kuenda kwatera. Window chairi kutsemura utsvaga munhu ane mawindo, iwe uchaitei? Pese pabuda mari pari kuburitswa neuku. Haisi nhamo yekutorera mari, ndeuku. Uku ukasaziva kuti apa panoitwei, ndo mabudiro acho. Saka uchiona mapindiro acho inopindira futi neuku. Saka uchiona ukaita yakawanda uku kusina chinhu unonzi suspect, nekuti inopinda neuku mari uku. So the two brothers, one exchange yavaita, I'll skip that one. Ndoda kubata shoko ranzi naJacob kuna mai vake, ini nemukoma wangu Esau takasiyana. Ndikaenda kuna baba vakandibata ndinotukwa. Amai vacho vakati, aiwa mwanangu, ita sezvandataura. Book ya Romans 8. By not teach a prayer, inoti, for we do not know how we ought to pray, but the Spirit of the Lord intercedes on our behalf. Hatigone kunyengetera, asi Mweya Mutsvene unonyengetera on our behalf. Amai vari kumira muposition yekuti mukomana aropafadzwe, vane information yavakawana isina kubvira yanzwiwa nemukomana uyu. Kureva kuti key yeblessing yaJacob haisi position. Truly he was the second one. But by knowledge, he was inspired by the mother to be ahead of the brother. Shoko rakataurwa vasati vaberekwa hari manifeste kusvika vakomana vaziva zvekuita nyangwe vaberekwa. Hama ndeiyi nyaya, munoziva here kuti wese ari kubhawa newese ari kuhura akafirwa naJesu. Jesu haanambofira vafundisi, akafira nyika. But ivavo vakashaya munhu anovaparidzira zvakaitwa, kwete zvichaitwa, zvakaitwa, vogamuchira basa rakaitwa. Vanoenda kugehena vakafirwa naJesu. Wese achaenda kugehena ari pagurupu revanhu vakafirwa naJesu. Haupinde denga nokuti wakafirwa, unopinda denga nokuti zvaakakufira wakatenga information yacho, wakamugamuchira paakashumirwa. So you can make hell list, uri palist yevanhu vakafirwa naJesu. So nyangwe mukomana amai vake vakanzwa Mwari achiti mukomana uyu acharopafadzwa kudarika mudiki. The mother had to play a role for the young man to be ahead of the brother, pakunopresent a blessing kuti baba vataure ropafadzo. Information yaamai ndoki. Position yemukomana haisi nyaya, nokuti zvataurwa naamai vake akasaita, baba vatanguropafadza Esau ahead of Jacob. Rakataurwa riye, it's a prophetic word, rino manifesta by obedience. Alright, Angel Gabriel anotaura naMary kuti uchava nemwana. Mary obva ati zvinogona sei tisina kuziva murume, zvonzi Mweya Mutsvene achauya pamusoro pako, the Holy Spirit will overshadow you. Kuda kuti ari kupiwa formula although apiwa prophecy. Challenge yedu in our times, we love prophecy more than teaching, nokuti teaching gives you the formula for you to reach to your prophecy. Amai zvavari kuudza mwana kuti chitora mbudzi udai udai, vakadi kuti usatomboita, vakaropafadzwa kudhara wemwana, rega mhanya ape kudhara, zvako zvakataurwa naMwari. Amai vanotoziva kuti nyange zvakataurwa naMwari, man has a role to play for the manifestation of the word of God in his life.
iyo kai Jesu akafira munhu wese ari kuona wese akafirwa, but omwe wacho kudenga aende wakafirwa, nokuti akupinde wakafirwa kunoenda wakamugamuchira. Saka akafa ukasawana information yekuti akakufira ukasatenda information iyo, you can make a whole list iya akafira iwewe. So mama ndowati kumukomana mfano makaprofitwa shuwa kunzi muchabudirira imimi, but mune zvamunofanirwa kuziva uye nekuita. Chibata mbudzi mbiri mudanga, undipe ndibike, ndipe baba vako, pauchaendesa kuna baba uwane ropafadzo iwewe pakutanga than your brother. Amai information yao yanda niboparidza bishana panapo. Munhu asikwana Mwari, Mwari vakapa munhu mubatsiri. Adam akapiwa mubatsiri anonzi Eve. Kurati prophetic word rakaudzwa Adam kuti be fruitful, multiply. Kana Adam akati I receive, as long as asina mukadzi, you will never multiply. Vawande by receiving the word. Vanowanda after receiving the word. Oziva mukadzi wake. Zvoreva kuti there is a role to play. Haisi role yacho inoita kuti zviite. Zvakatoita kare. Pauri kuita play the role, uri kuda kungosangana nemanifestation of what God has said. Izvozvo usati waroora pauri papa une vana wakatovapiwa naMwari, but panoda mukadzi kuti uone vana vako. Your role to play is to get married. Woziva mukadzi wako uye ane vana. Vana ivavo wakavapiwa naMwari, hakuna kumuka wakatora kuti Mwari akakupa, but akakupa ndokubva achipedzisa wega kuti uvabate. Ukati aiwa zvewana ndina basa nazvo Mwari, zviratidzei vana vangu. Unzwa kuti aiwa roraitsano musatombodaro zvenyu. Iri Mwari wamasimba ose, but iyi program inoda imimi. So mukadzi akaunzwa kuna Adamu as helper. Mweya muchena achiunzwa naJesu kwatiri, tinonzi I will bring to you. Ndichakuunzirai mweya muchena anova mubatsiri, helper. So mukadzi namweya muchena vane zita one riri common. Mweya muchene anonzi helper. Mukadzi achiunzwa kuna Adamu, Mwari akati I will give you a suitable helper. Kureva kuti kana mukadzi akahelpa prophecy yaAdamu to manifest, ndo zvimwe chete zviri kuitwa naamai kuna Jacob, kuti amai vakanyarara hapana manifestation yezvakaprofitwa naMwari palife yemukomana wayo. Ndo zvimwe chete kuchechi. Chechi ikashaya mweya mutsvene haigoni kusangana nezvakataurwa naMwari. Pakuti kudii? Nokuti iye mweya mutsvene ndiye anoziva zvatisingazive, zvaanofanirwa kutizivisa kuti tizive kuti tiite tisangane nezvakavimbiswa naMwari. Saka Bible rati we do not know how we ought to pray. Ino Bible richiti many must pray. Bible rati but we do not know. So the better way or the best way to pray is not to pray, but to surrender your prayer to the Holy Spirit who knows how to pray. Ipapa alimbo kunyenyeredza kuti manje heda ise mweya isatiite zvemweya. Hatigone kunyengetera asi mweya muchene on our behalf intercedes. Kureva kuti ukatopinda isiri mweya prayer uchakwanisa kuita nokuti munhu agara haite, but mweya muchene ndiye anoita prayer on behalf of somebody. Indayo zvanzi hatigone asi mweya muchene anoziva, nokuti mweya muchene has the mind of God. He knows the future. He knows maatax achauya. He knows whatever you are supposed to do. Iwo paunonamata nokuti unepfunga une zvauri kufunga. But kana wakunyengetera spiritually, you surrender what you think to the mind of God. Nokuti munhu anofunga ramangwana, but Mwari anoziva ramangwana. Saka paunoita prayer sometimes you can mess things up. Nokuti you are praying with your own understanding. Dai Mwari vakateerera minamato yese ndakaita dai ndiri pataiti. Ndinofara kuti pandakaita minamato, mweya muchena akanosvitsa nyaya yacho sezvandinofanirwa kuachiva, kwete sezvatinofunga. Joshua akati zuva ngarimire kusvika takunda hondo dzese. Unoziva kuti zuva rifambe, asi zvemweya chikoro zuva rifambe. Chinorotate earth around the sun. Zuva rakamira, earth ndo inorotata kudai so. Eri yatarisana nezuva ndo mangwanani masikati, eri yafuratira zuva ndo manheru. Kune dzimwe nyika izvozvo usiku. Problem ndeyekuti the whole world we share one sun. Hakuna zuva reku America, hakuna zuva reku Africa, iro riri. Nana Obama tiri kushare papa. Joshua hondo yapisa. Ndopa akati Mwari ndiri kutaura nyasha dzekuti ndipei favor
zuva rimire tikunde hondo. Shuwa zvikatonyorwa kunzi zuva rakamira. Bachatinoziva chakamira harisi zuva. Nokuti dai Mwari vakanzwa munamato yose matauriro aita Joshua, Mwari vaiti Keroni rakatomira kudhara ngachitsve. Airuza. Joshua chaari kuda kudhila netime, but understanding yake naturally azive kuti chiri kufamba pano chii. Saka Mwari akanzwa manamatiro ako chaiwo chaiwo unoruza. That's why Bible writes we do not know how we ought to pray, but the Spirit of God intercedes on our behalf. Ndikandibvise kuna Joshua ndiise mulife mangu. There was a time ndakuda kuroora so. Sandemusikana ndaenda kuroora ndikatonamata kuti Mwari uyu azviite uyu ndamuda ishi. Kashoma kuti uende kuna Mwari uchiti Mwari ndipe mukadzi. Unotoenda kuna Mwari uchitoti ndaanayo ishe itai kuti zviite. Ndoda kuti Mwari atotsigira program iripo. Amene akatsvagirwa naMwari basi takatsvaga tega. Enda mukakanda Mwari muprogram yokutsvagirwa navakadzi akabuda because Adamu ndiye akatikuwadzisa. Zvawo makangoti wamakandipa Mwari akati ndikapa munhu anozochema neni. Saka wakomana tsvagai mega iko. Ndakanamata ndikadii concerning marriage nemusikana zvikaramba akangoenda kwaakaenda ndozotoenda kupi. Patakazisangana after 3 years. Ndopanakati Mwari makatendeka shuwa ndandanyura. Apera andambozoti vasikana vakuseriko. Apera vandikanoti ishe ndawandeda usvitswa. Makaita henyu hamuna kunzwa munamato wangu. Makanzvera moyo wangu nokuti inzwa Mwari vanonzvera moyo. Nokuti moyo wako zvaunoda chinhu chakanaka, but pfungwa dzako dzinogona kuona chakanaka nhasi zvinokuparadza. Saka Mwari vakasanzvera moyo vakanzwa pfungwa dzako unokuwara. So the two brothers fight iripo. Havasi kuziva kuti panze pane shuwa wedhiramwari reprofesi kuti mudiki achabudirira darika mukuru. Saka vaberekwa amai ndo vari kutaura nemukomana mudiki ari pamba. Mukomana mudiki ari kuti amai munondikuvadzisa. Why? Nokuti ndaita research observation. Ndaona kuti uyu ari hairy, ini ndiri smooth. Baba vakandibata vachazova ndiri tsotsi ndichatukwa. Observation yako sometimes inocontradicta nerevelation yaMwari pamusoro pelife yako. Nokuti Mwari vakatoti mudiki achabudirira darika mukuru, but mudiki akaona mukuru andono ndinoruza because ane maqualities. Let me repeat this statement. The race is not to the swift, nor the battle to the strong, but time and chance are given to all. You can make it in life. Uri kutarisa uchiti vari nani ndo iwe kurarama kwako ushashandise maonero ako, shandisa maonero ake. Mambo akati mwana wese wemuHebrew aberekwa urayai. The same king ndiye akachengeta Moses. Usadudze kuti anga asingazive kuti mwana wemuHebrew, nokuti mwanasikana waFaro paakanhonga tswande basket akavhura so mwana akachema akatoziva kuti this is a son of a Hebrew man. Identity yaMoses yaizikanwa. That's why mukaka ainonwa kumba kwavo achigara kwaFaro. But inda Faro akaignore nyaya yekuuraya Moses. Ari kuti mwanakomana wese wechiHebrew ngafe. If God wants you to live, no matter the system, that system can help you. Chakabatsira Moses kurarama ndi Faro. Wacho ari kuti vakomana ngavafe. Iye akati wani waundochengeti. Moses akaenda mafaro akararama ari. Why? Nokuti Mwari vane a mission with Moses. Tiri kuchengeta Moses ibasa rakatigarwa naMwari mari to take people out of slavery. I always tell people this. Mawakaberekerwa haisi nyaya. Ziva chawakaberekerwa. Moses akaberekerwa munhamo, but akaberekwa kuti aburitse vanhu munhamo. He was born in slavery to take people out of slavery. Mawakaberekerwa haisi nyaya. Chawakaberekerwa ndo nyaya. He was born in slavery, but calling the gift yake to take people out of slavery. So you blame the system around. You are not your environment. You must influence your environment. Jesus akatoberekerwa mudanga anakuita cowboy akaita Messiah. I always tell you this. Ukaberekerwa paprazi azinamboipa. Chakaipa kuti watone china ndo watomunda wato prazi racho. Uri pa farm but usiri farm. Have a difference.
Kuberekerwa munhamo hakukuite nhamo. Kunokuita munhu akaberekwa munhamo. Une capacity yekutomubuda nokuti hausiriwe nhamo yacho. Spirit yekublema kuti manje waberekwa muZimbabwe, manje waberekwa kuAfrica, takazodai so. Hauna kwaunoenda nayo. There is a reason why you are born in this country. There is a reason. Ukasaziva reason iyoyo. Ungojoina vamwe. Kuchema. You was born in slavery, but he is calling to take people out of slavery. So mukomana anonzi Jacob akazvikombera naIsau. Esau ane qualities ekuti baba vakabata vanozwa this is the right firstborn I must bless. Saka kuna mai vake amai amatanga aite. Baba vakangondibata chete ndichatukwa. Amai vacho ndokubva ati kana pachitukwa munhu, let the curse be on me. Rudo rwamai runoshamisa. Vari kuti mwana wangu panzvimbo pako iwa ungatukwe. Angatukwe ipapo ndini. Ita zvandiri kureva. In other words, amai vari kuti I'm all that sure. Nokuti hakuna munhu anda kutukwa. I'm all that sure kuti Mwari paakataura ndakamunzwa. Akati mudiki achabudirira kudarika mukuru. Saka kana takuita zvinhu zviproblem yako unotoda kuti ndiite sway. Nokuti hakuna the revelation yandakanzwa. Let me help you. Mweya Mutsvene ane zvaanoziva zvausingazive. Learn to surrender to the Spirit of God whenever you worship God and pray to God. Nokuti ane mamwe masecrets, ane imwe knowledge hainayo iri beyond human. Saka amai chinovapa kuti tora mbudzi mbiri uye nadzo. Arikuda kudya uyu munhu waniko. Ndine mubvunzo. Mudhara akuda kudya anonzi Isaac atokwegura zvake. Angade mbudzi ngani? Kana nzeve wana apedze. Indaya amai ava nevhangeri rekunge vada kukuwadza mudharo. Zvanzi bata mbudzi mbiri undipe. Bata mbudzi mbiri undipe. Mukomana aenda kunovhima haasi kuda 2. Ari kuda 1. But ari pamba ari kunzibata 2. Zviri kundiratidza kuti dzimwe nguva kuvhima kunokotokundwa nekubata usina zvekuvhimisa. Kana une revelation yezvakaitwa naMwari. That's why mukomana paakatora mbudzi mbiri akapa amai vake vakabika. I don't know kuti dzakabikwa dzese here kana tvaida kusanganisa nyama yemwe mbudzi neimwe mbudzi. Nokuti ukaritarisa shoko raMwari chinova chikafu chinodyiwa nemunhu wese i2 mbudzi idzi. Old Testament neNew Testament ndo chikafu chedu. Imwe imbudzi saka dzinongosanganiswa ipapa kuti rive shoko raMwari 1. Saka haugoni kudya Old Testament chete usina kudya New, haugoni kudya New usina kudya Old Testament. Saka mudhara ari kupiwa chikafu anonzi Israel. Mwari anoti I'm the God of Israel, and the God of Israel paakatipa chikafu akatipa 2 Old Testament neNew. Saka mai avari kuziva kuti wandiri kupa uyu ndiye Israel waMwari. Saka haadye 1 nokuti chechi yekwaMwari they are the Israelites. Saka mupei mbudzi mbiri. Unoti vari kusanganisa mbudzi dziri 2 kuti mudhara adye. Saka vanotora pati yembudzi yeuku, votora pati yembudzi yeuku wobika woendesera kuna mudhara. Secret iri pano pane mudhara uyu. Zvanzi kana mauya nemhuka mukaibika sezvandinoda ndikadya ndokuropafadzai. Ndo pane challenge chete. Esau anogona kubata mhuka, but kubika sezvinodiwa nababa haagone. Why? By experience. Kwete revelation, experience. Nokuti vakomana apa vakaberekwa amai vanga vakutobikira mudhara kudhara. And amai vaitoziva kuti mudhara anofarira kapoku kane tumhiripiri. Vanoziva zvinodiwa namudhara ndaamai. Amai vanoziva kudarika vana. I'll give an example. Takanzi tukuda $20 ekuenda kutrip kukaripa iri grade 7 1987. Ndakaenda nedzungu rekuda trip kuna amai. Ndakaenda ndichimhanya kumba ndikati nhasi. Pandapamba ndopanoti aiwa pana anoshanda ndibaba ndova nemari. Rega ndimirire baba. Mudhara pako ndikati mudhara kuri kudiwa $20. Namba yakutokwana ndipe 20 yangu ndiende. Mudhara nestress nekuneta nekudi ndiri mwana wake. Ndoba akati aiwa. Zviite school fees andakabvisa ndizvozvo kukaripa. Ndapakona ndichichema mai ndobva vakandinotisa kuti kuri kuchemei. Ndakati mudhara aramba nema$20 ekuti tiende kutrip kukaripa. Saka ndo problem yako. Ndione problem. Wavaudzirei? Anoudzwa nesu nguva dzatovaudza. Unoudza munhu nyaya ye20 munhu akaneta ari kubva kubasa. Ane time dzinotaurwa ma20 panobuda waya. By experience, by knowledge, amai vanoziva the proper time.
aizve akaroora kutoiziva metsi yacho kana mai guru vakabhoekana napamunini havataure makagara pamasa vari pamunora kuti bhowa pane time anokuudza ende unotoshedzera kuti ari kuenda kuseni chaiko problem ine vakomana muka vanogona kubata uyu mudanga anogona kutora but baba vaisa secret yekuti ibikwe sezvandinoda kwete sezvamunoda. Inzwai kunamata Mwari hatinamate sezvatinoda. Tinofanirwa kunamata sezvaanoda. Ndopane secret yekunamata. And the secret iyo yahwigone kusvika mweya muchena akurarama mauri anoziva sezvinodiwa naMwari. The spirit of God is the mind of God. Kana mabata muka mauya nayo yobikwa sezvandinoda kwete sezvamunokwanisa. Hatinamate Mwari nemagood ideas, tinonamata Mwari negod's idea. Hapasi pese pane good idea pari godly. Saka wakaona kuti vanhu vakanyudza Jona, vakabatsira Jona. Yeti pavaedza kumuchengetedza vaitomunyudza. All right. Yes. Jona mukatongomunyudza chete, anoenda kwaari kunzi naMwari aende. Mukamuchengetedza matomunyudza hachaenda. So Jona haana kunyura mvura, akanyurira mubhoti. Sazvinzwiki, I'll repeat. Vanhu pavaibata Jona zvakanaka mubhoti, ndo pavaitomunyudza, nokuti haachaenda kwaanofanirwa kuenda. But pavakamunyudza, ndo pavakamubatsira akaenda. Kumuchengetedza i-good idea. Vane law yavanoziva kuti you shall not kill, but they are already killing the mission. By protecting Jonah, they were killing the mission of Jonah. So good idea ne God's idea zvakasiyana. Kana muka yawiwa nayo inofanirwa kubikwa sezvandinoda. Condition iyo nanhasi ndo ichiripo pakunamata. Tinofanirwa kunamata Mwari sezvaanoda kwete sezvatinoda. Nokuti tikanamata sezvatinoda, tikaisa mastandard atinoda kuti ndiko kunamata, vamwe denga varipinde vakasamita mastandards edu. Saka uchiona anopi asingapinde chechi inofunga kuti asi serious. Nokuti already uri kubika sezvaunoda. Noah paari kunzi vakareka, ma-measurements aitora kudenga anga asikagadzireka. Nokuti dai akaisa ma-measurements ake ega padhoa apa, aisara anokwana, aimeasure dumbu rake nehaiti yako zari mwe munhu ukangoreba watonyura. Ukangokora kudarika Noah haupinde. Saka Mwari wakati aiwa ma-measurements anobva kuno. Mapuranga arikoko but ma-measurements ndekuno. Mwari aitozva kuti jirafa anofanirwa kupindawo. Nzou inofanirwa kupinda, saka size yedhoa haisi size yaNoah. Hatinamate sezvatinoda. Tinofanirwa kunamata sezvaanoda. Saka anogona kuti tinamate sezvaanoda is the Spirit of God. Asi manje yedu chechi haisi yemweya. Hazvidadise. Mwari mweya. Anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Iyo unopinda haisi yemweya. Mwari wacho ari mweya. Achinamatwa mumweya. Yenyu haisi yemweya. Unoti hausimbotsotswa haunzwi. Tishona kandi kutaura haunzwi. Mwari mweya. Anonamatwa mumweya. Iwe unopinda haisi yemweya. Muchida kunamatawo Mwari mweya. Iyo zvamunoita handizvemweya. Kureva kuti munoshanda nenatural knowledge kana musina mweya muchene. Saka naturally mukomana anga aramba naisa utakasiyana. Amaenda kubva ati I've got a better revelation. Kurati mweya muchene ndiye watakapiwa. Jesu izvezvi akadzokera kuna baba akati handikusiyei moga, ndichakupai mweya muchene. Tikasava negospel rinotaura pamusoro pekugamuchira Holy Ghost, vadzidzi vakatonzi musaite basa, svika mamirira mweya. Kureva kuti power munayo, mavhesi munawo, but munogona kuparidza sezvamunoda kana musina mweya. Kana mune mweya munoparidza sezvaanoda. Do you know that you can preach without the Holy Spirit? That's why Jesu akati musaende. Nokuti azoti jinja riripo nogona kutorova kumana. But you must do it under the influence of the Spirit of God. Acts 16:9 inoti Paul na Silas paFragia vakadziviswa namweya muchene kuparidza. Kureva kuti pese paunoparidza you must yield to the Spirit of God. Pamwe pacho haurambidzwe naSatani, iye mweya unofanira kugara uchimunzwa. Sei mweya muchene akarambidza kuparidza panzvimbo iyoyo, aitoziva the mind and the heart and the understanding of people kuti they are not yet able to accept the gospel. Muridzi webasa randiri kuita iri handisirini.
Saka ndikasasarenda kumuridzi webasa ndinogona kufanirwa basa muridzi asipo. Vakura chete ndavanongoziva kuti tsano ndivo vakutaura, unotoziva kuti iri harisiri kumusoro rari mumusoro. Vakuru kiyo ii ndoyandanzi ndishumire kuchechi nhasi. Bikai sezvandinoda kana mabata muka. Musabike sezvamunogona, kana mukatogona sei munogona kugona zvisiri izvo zvandiri kuda. Mwari vakakuti ndipe mvura yoimprove vhangeri rawo ovapa casket. Kwauri waimprove waita chakanaka, kwavari watoita wese watadza. Why? Nokuti chavari kudira mvura hausi kuziva, dogeza maoko. Casket inotowedzera tsvina kunama maoko. Saka usaimprove zvaMwari. Do what? Hatina mate sezvatinoda. Tine vanhu vakutotaka kugarira pazuva richirova rekadi utsati handisimuke kuti Mwari azondiri serious. Ndo zvauri kuda. Ii ndo zvaada kuti ngari kurove ndibate shuo. The truth is when you believe in Jesus. Uri pamvuri Mwari anoita futi. Umwe akati tinoranda kana matande bhutsi mweya wacho haunyatsobata. Mweya haungauyi. Moses chaiye akanzibvisa shangu dzako nokuti nzvimbo yauri itsvene. Haana kunzibvisa uye panzvimbo tsvene. Dzinosvikwa nadzo patsvene. Iye kuti ndibvise ndende ipapo yedu ndo zvatoda. Iye zvaanotoda dzinobvisirwa imomo. Ende shangu dzaari kunzibvisa nokuti nzvimbo yauri itsvene. Ukadzitora seshangu unotikuwadza. That's why John ari kuti ari kuyashure kwangu handigoni kusunga tambo yebhutsu dzake. Asi bhutsu dzikutaurwa idzi. Ephesians anotokuudza kuti put on the sandals or the shoes which represent the gospel. Kureva kuti bhutsu dzinoreva vhangeri. Bhutsu shangu dzinoreva vhangeri, the gospel of the good news. Arikandipasiya zvoda mumwe musi. So statement yekuti bika kana wabata muka uye nayo ibike sezvandinoda. Baba uritopa mukomana tipi kuti wakubata muka unogona, but kubika sezvandinoda you need somebody. Varume pfungwa yekuti unamate Mwari unayo nekuda Mwari zviripo, but you must learn to surrender to the Spirit of God. Nokuti ukazviita with common sense, with your own understanding, unogona kuita zvinhu zvaunoda but zvisiri izvo zvaari kuda. Unomboziva kuti dzimwe nguva munhu wawakamaka Mwari anomuda. Zvekuti ukada kuita manamatiro ezvaunoda unoputsana nezviri kutodiwa naMwari. Murume anonzi Ananias akanzi naMwari, enda unonamatira so uyu akunzi Paul, ndoda kuti aite basa rangu muranda wangu. Ananias akati, Mwari kunotaure 2 minutes one on one. Mukomana mumzi mushi atoni mapepa ekurova vanhu enda ana kutombomira mushi. Mwari akati aiwa dada. Oza Mwari pavakada Paul zvakatora another sermon to preach to somebody. Are you already sent? Kuti I've loved this man. There is a time yekuti Mwari anoparidzira vaparidzika. Nokuti vamwe vaparidzi vakupedzisira vakuparidza sezvavanoda kwete sezvaanoda. Nokuti Peter paakadzikisirwa mucheka waiva nemhuka dzisingadyiwe, Mwari vachiti uraya udye, akapindura achiti zviri unclean handidye. Mwari akati zvandanatsa iwe uri ani unoti zvakasviba. Kureva kuti Mwari anogona kunatsa zvinhu zvawakamaka. Saka hatinamate sezvatinoda, tinamata sezvaanoda. Vision iyo haisi yechikafayo. Mwari vanoda kuti kuponeswe Roman man Cornelius. Atotuma vanhu vatatu, saka gumbeze rakadzika 3 times. Zobva hanzi chiburuka pamusoro pemba. Pane varume vatatu vari kukutsvaka. Uende nawo unoparidzira munhu wandada koniyo. Ivo vaine tsika yavo yekuti vhangeri gospel ndeyevaJudha chete. But Mwari ada futi Roman, a Gentile. Saka Peter paakaenda aingoita achizeza kaucha yavo. Zvanzi aingoparidza nechekure mumba imomo. Mweya mutsvene ndokubva aburuka akabata vanhu. Ndopaakahambuliwa naMweya mutsvene. Akati spira ananiso. Tutadza kubhatidza vanhu, Mwari wacho atovabateka. Icho hachida kuvabata, but Mweya mutsvene atovabata. Akapedzisira kuti akonvitswa naMweya mutsvene. Kunamata sezvaanoda kwete sezvatinoda. Nezvandoda kai ndine mafungiro angu. So kana ndichida kutoshumira ndototi Mwari ndipei shoko nokuti mukasandipa ndinaro. Ndine zvandatoona ndikaongorora zviukanywa nevanhu ndokunotozvirova pa. Saka Ishe mukasandipa ndinaro kudhara. Isaiah chapter 6. Kureva kafoma Moses atakaona Mwari. Mwari vakati ndotumani. Isaiah akati ndiri pano nditumei. Isaiah inotangira pa chapter 6. Kubva pa 1 kusvika pa 5 ndiani akanyora, ndiye Isaiah. Ati asati atumwa rufanirova.
waipa wakati ndotumana anokuti ndiripo ndikutora mudhara arozada apa ndaitofanita sezvandinoda apa vakuda kuti ndiite sezvavanoda. So zvinodiwa naMwari kana vakuda kutuma mushumiri, zvanzi ngirozi yakabva patroni yaJehovha ine bvunze remoto ikaropisa muromo waprofeti. Isaya anga achifanirova muromo wake hausi yeti kuparidza kushandisa muromo ka. Chandinoziva huko kumusha kwanoipiswa muromo iri kudya chii. Saka Isaya pari kupiswa muromo ndiye aitopisa vanhu zvake neshoko. Yeti vhangeri ndiri kuti vanhu vaponeswe but aitoshaura zvake. Unongozviona kana mufundisi achirova kuti uyu hauna kutsva muromo. Hatauri ruponeso kuti ndingakaita anoita kugena asi uye muromo usati watsva uyu. Uyu ndori fresh, uyu ndiye Isaya. Akakutuma unotaura sezvaanoda. The word of God is like a double-edged sword. Rinocheka ikoko nekuno. Ukaona ndarova rinocheka ikoko ndora ndiri kuda. Raanoda rinogadzirisa tese. Ndiri kuparidza ari right, kwete kuti ari kuparidza ari right. Ndinotodawo kupona. Saka chona ndinongoya kuti ndinga akaipa nokuti ndine area ndakatoipa ndakatomira panapa. Mwari haasi kundishandisa nokuti ndiri mutsvene. Can I help you on this one? Ari kundishandisa nokuti angodawo zvake. Akatotsvaga mutsvene hapana anorova. Ndeshe totogara pasi hakuna anorova. Wazotomunzwa neanoti ninga asi waMwari ninga akaipa. Havapedze nokuti asini ndiri waMwari. Andoziva neni wati mulisti iyo hatongodaro. Watamire vese ninga akaipa asi waMwari. Havazoti asini ndiri waMwari. Vanongogumira kuti asi waMwari. Ndozopedzisa kuti newewo. Kuti kana uri waMwari unozoti savasi but inini. Ibikwe sezvandinoda. Tiri kunamata here sezvaanoda. Nokuti mamanamatiro edu ndoanodiwa nechechi yedu. Saka uchiona asingapinde edu hatimutrust kuti ana Mwari. Nokuti ndo zvatoda. Zvatoda sekereke yedu ndo zvatoda kuti dzimwe chechi dziite. Tikuona usina kugerwa musoro ndotoziva kuti hapana. Hauripinde. Yeti neni nguva iye Mwari wauri kugererwa musoro. Pani paakashanda naSamson akatoti musoro wake handidi kuona reza. Daita basa na trade pano, daita basa na trade. Mwari pani paakafunga kushanda na trade wake. Ndo zvaanoda. Iwo handida kuti marasta. Saka usiri Mwari. Handida uri Mwari tripataitika. Ibikwe sezvandinoda. Inonamata sezvaanoda. Zvaanoda tinozvitora baba richitori mumusoro. We surrender to the Spirit of God who knows the mind of God. Mweya mutsvene hazvireve zvipo zvamweya mutsvene. Masubject two akasiyana. Mweya mutsvene nezvipo zvamweya mutsvene zvinhu two zviri separate. Ini kana ndafunga kuti munhu anoprofita ndiye munhu ane mweya mutsvene. Handina kuziva kuti zvaari kuita chipo chamweya mutsvene. Mweya mutsvene unawo saka ona wakadzikama uchinzwa shoko. Nokuti mweya kune mweya wenoise pashoko futi. Unongotaridza kuti mafurudze kuti mweya uri mauri hausi mutsvene, haudi kuchitsvene. Munhu anoimba under the influence of the Holy Spirit. Munhu anoparidza under the influence of the Holy Spirit. Munhu anogona kuita counseling under wisdom ya Holy Spirit. Mweya mutsvene akasiyana nezvipo zvamweya mutsvene. Iye mweya pachake ndiye anozogovera zvipo, but iye haasiri chipo chacho. Anogovera zvipo. Iye is a person. Ndiye ane the mind of God. Zvokuti kana taakunamata, we must surrender to him. Saka kanzi ndai munogara mapari mumirire mweya. Vari kurambidzwa kuparidza vachinzi maapostles nokuti havana mweya. Which means title hazvina kuti une mweya. Ava kanzi musaparidze mirirai mweya haasi maedheni mabishop. Hakuna chinhu chakaoma chekuita bishop asina mweya. Anenge achingoronga program yake mumusoro kwete kumusoro. Chechi ikashaya mweya mutsvene nokuti nzwa. Chechi inofanira kutungamirirwa namweya. Vatungamiriri vanofanira kuteera kuda kwamweya. Those who are led by the Spirit of God are the sons of God. Sonship iripo when you follow the Spirit of God. When you follow a man, I want a sonship. Zvokuti papa son. Ndezvo hakuna papa wako. Ndiri kutaura sonship ya Holy Spirit. Nokuti Jesu paakabhabhatidzwa naJohani achibuda mvura denga rakavhurika mweya mutsvene ari pamusoro pake. Mwari ndopavakati ndiye mwanakomana wangu
Kuti sonship unoiwana when the Spirit of God is upon your life. Yekuti hauna mweya isonship yechechi. Mwana weprofita ishuwa. Uchaita mwana wa Mwari kana mweya wa Mwari wapa msoro pako. So far as church member uri mwana wa prophet. But there is a better level when you become the son of God. Because the world is waiting for the manifestation of the sons. Sonship haibve kuti unogara kumba kwa Maria na Joseph vunza Jesu. Paakatobva kumba kwa Maria na Joseph achenda kwa Johani. Mwari ndopa akati ndo mwanakomana wangu. Auite mwana wake nokuti uri kumba kwako kwenyu. Uliite mwana wake nokuti wauya mu system ezvinhu zvake. Sure, my time is gone. I'll preach tomorrow. But mvunzo wangu ndobva wati uri kunamata sezvaanoda here kana kuti sezvinodiwa nechechi yenyu. Yenyu ine zvainoda. Andoye mudharo yokuramba nguruve ari kusmall house. Chechi yake haidi kuti adye nguruve. Mwari haadiwe futi kuti aite small house. Pazve chechi yake ndo zvaanogona. Anoramba poko ari kusmall house. Ari kunamata sezvaanoda. Mwanzi mwanga I love jokes. Mwanga nendevu zozvane small house. Adeti dziri kundipota akudzibvisa. Zvanzayo dzinoti chechi. Kunoti apa ndopa akunamata. Okwa kuchanamata, ongonamata nawo. It's good to laugh. We can raise our hands. Father, we thank you for speaking to us. As we surrender to the Spirit of God to guide us, to help us, to strengthen us for the glory of your name. Nokuti atigone kunyengetera, asi Mweya Mutsvene on our behalf, he intercedes. We invite you, Holy Spirit, upon our nation, upon each and everyone who is here. We surrender to you. Shoko lichite anotungamirwa nemweya tiwe vana vaMwari. Lead us, Holy Spirit. Instruct us. Empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen. God bless you so much, people. God bless you so much. I pray over the viewers who are watching online. May the good Lord and the blessing of the Lord be upon your life. May the Spirit of God lead you in Jesus' mighty name. Amen. Thank you so much. We meet again tomorrow by God's grace. It's also good to give if it blesses you. Aupe kuti ubatsire mufundisi unopane kuti uri kubatsirika. Chinotituma kuparidza isi nhamo yeanointing.